Hello everyone, this is Prophet Timadungwe the Felami Commander. And this is the part 2 yekucha wejongwe. Ndichika, varume handina kuya kuzotukana nemi varume. Ndiri kudzidzisai chekuputsa ma marriages enyu. Ndichika, kuti muri kukurumidzisa. Ndichika, muri kungoita bhora mugedhe musati matamba bhora. Ndichika, mutambo unotambwa. Ndichika, ehe. Saka nhasi ndichadzidzisa kuti zvakamira sei. Saka ndisi kuita mukari kuvanhu the people. Ndoda kubatsirai kuti chii chinoitwa as a counselor. Ndiri marriage counselor ini. Saka mazuva ndichitaura nyaya dzebonde. Saka chinoitwa panyaya dzebonde. Varume muri kuita wejongwe kakara kakara matopedza iwo hazvidaro. Kanufana ku satisfy munhu wese fa kuita inonzi romance kubata munhu wako mubvunze kuti ndepape pano da umwanda kubatwa ma breast umwabatwa ma hips umwadobatwa the private part umwada kubatwa kana kuti ma nipples umwada zvakasiyana siyana depending kuti ma feelings emunhu anosimuka nepape womubvunza mogara pasi nditika eh muchetsera zvenyu chitora nguva kwete ngoti wabata bhora nditika uri kunderi me gate watokanda kugobhora aiwa Atidi vanhu vanodaro wejongwe ndidika nyatsotora nguva yako haasi mukadzi wekuti uri kubaka ndidika mukadzi wako cheche saka uri kumhanyira kupi take your time ndidika ngazvitore time zvichienda muchinyatsonzwanana muchidaya ndidika ehe bose vakadzi vachinji nhasi bvunza mukadzi wako bose ukaona usinga kwasi bvunza mukadzi wako kuti are you satisfied ndikugonere basa kwaro kuti haisi marriage ndidika mukadzi wakafa kukudza pachena kuti baba vemwana apa haamuna zvamuri kuita then varume mukaudza zvemoti wakazvinzwa kupi saka une small house saka saka uri kuhura but vakadzi vanozongofira mukata ndidika saka ndosaka ndirikukudzidzisai varume mwari vari ndituma kuti enda unovaudza kuti muri kutadza vakadzi venyu ndidika vakadzi varingogarira mudzimba zvevana but bonde chaiko harichava nagidzo dzasi vachiona chitipesi pano kuti mai mwana huyai avasikuda bhoza vanozande wejongwe garira wapedza iwe zvako zvatoita ivo varusara vari mudzara apa wasimudza mafeelings avo voita se unoda kuti vaite masturbation here ndidika saka mwari ndozvada kuti muite as a marriage counselor ndikukudzidzisai manje mako ndituka yeye anopenga ndikupenga here chikudzidzisai hamusi zvamuri kuita vanhu mudzimba varuma ndidika takukudzidzisai kuti aiwa zvinonzwa kuti kudai kuonzwa kuti aya kuti vahondo nemhande but kukudzidzisai as long musingatogadzisa nyaya idzodzo varume ndosaka vakadzi vachikuhurirai ndidika ehe torai this advice ndinandipengi ndechikudzidzisai chaizvo chaizvo kuti wejongwe haudi tora nguva yako romance ndinofa kuitwa nguva refu ndidika ehe kana makuzoita bonde zvangwa zve 2 minutes kupedzisa kwawo yava pena go isa ndidika but wabva nemunhu wako kuroka ndidika ehe kana vatanga matombonogeza muchitaura zvinhu ngechiitika kana muchingoona zvimwe zvinhu zvinongodwa chete kungo Manje varume muri kuti mukadzi asati atova mugiya giya iwo atopedza ndidika eh mukadzi anononoka tinonga vakadzi kuti vanononoka mafeelings avo ari kure manje ako ari padhuze dhuze ndidika eh bhozi vasora uchiona vanhu vakashama uko kurodhi kana kuti mukubasa ndidika saka uri kutongouya wakatongocharja uchitongosvika gobhora aiwa bhora haridongodzi gobhora ndidika vanasina vanotamba bhora kaita mapasizo akadai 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 vozoclear unyatsoonogowesa ndokuti zvinakidziwa ndidika kutongoti gobhora risina kuharabhana mukadzi atoshandiswa kuti baba vari kuti hei bonde vatopedza saka vane vasingati vakadzi but kuti vakudzi dzeva kudzi ndindikwasa kudzai only the velami commander saka please varume regai wejongwe mudzimba mutorai time nya musi kubava kadza vandevenya ndidika gadzirisa ipapo chero chiti ndidokurumudza kuproduce ndidika it's better upinde mu round number 2 kana kuti tangira ku romance zvikontrole ma feelings uchimbotamba tamba bhora rako chidi ozopedzisa uye pa church line ba 0776232311 56 saka wejongwe aye wagadzirisa ivarume